vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma yangu nyaya musazoisa henyu kuchakafukidza because ini zveunuba ndikonekana kuzvitaura even though ndakambozviita hangu. Mukoma, I feel ashamed of myself because neniwo ndakadanana navatezvara vangu and handizivi kuti vatezvara vangu vakandishandisira mishonga here kana kuti chii chakaitika because ndakadanana navatezvara vangu ndisati ndatombotanga kurara nemurume wangu. Yes, I had previous relationship before I had started dating my boyfriend and chinondirwadza ndechikuti neboyfriend yangu uyu takatosanganawo muno munyika yevatorwa, saka inini ndainge ndichishanda kustay in, iyewo aingoita zvekungotravela nemurungu wake because anoita zvekuvaka. So takati tadanana kudaro pafoni ndokubva azonditi kana uchindida iwe uchienda kumba kwedu. So mukoma ndokuzotororwa kwandakazoitwa ikoko. Ndakabva ndazoenda kumba kwavo, yainge iri December but inini ndaichaisa very early, saka ndakabva ndazopiwa mari dzangu bonuses somewhere kuzve5, then ndokubva ndatoenda kumusha by 6-7 ndainge ndatosvika kumusha kwe my future husband. Ndakabva ndazotogamuchirwa paya zvakanaka navamwene, but pandakasvikako even though zvainge zvichinzi vana bankuru vainge vachigarapo but navo vainge vamboenda kunoshava, saka pamba apa painge pangori nevazukuru vatezvara zvekare navamwene. So mukoma, all of a sudden one night ndakati ndakatongorara ndobva ndakabva ndangotanga kungofunga nezvavo ivo vatezvara vangu ava, but I suspect kuti pane zvavakandiita chete because on that same night pandakazotanga kufunga nezvavo vakaenda vakabva vazononditengera madrink, vakabva vanditi muroora wangu chimbonwa drink iri. Ndokubva ndatanga kunwa drink riya, but ndakati ndichinwa drink ndakabva ndatanga kunzwa kudedera, ndikatonzwa ndichitoproducer. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatondivhiringidza mupfungwa dzangu kuti ko munhu ungagoproducer sei iwe wakatongogara zvako pavanyarikani. Ndakazotosimuka paya ndokubva ndaenda ndikabva ndanozvipukuta, but this was very strange. Saka semunhu ainge agarisawo for a very long time because ndingangoti ndakagara kuda chipo chegore rose kubva zvandainge ndakabuda mufirst marriage yangu ndisingazivi chinonzi munhurume kuzonosvika ndichizosangana neuyu murume wangu ndokubva azongonditumidzirawo kumusha kwavo. Saka ndakangoti maybe excitement yekuziva kuti very soon murume wangu anenge achitopinda murodhi ndozvandakangozviudza, but later on that same night mukoma zvandakazonzwa it was just too much kuzotonosvika ndichitanga kutsvaga mapictures avo ndokubva ndamawana. Zvandakaita ipapo kana kutaura nezvazvo I feel very ashamed. Ndakaita zvandakaita, then mangwana acho makuseni ndopa vakabva vazonditextera message vakabva vanditi nhai Muroora, ko unopfeka zvipfeko zvesaizi ipi? Ndikati zvipfeko zvipi nhai baba? Ndopa vakabva vazonditumidzira riri picture. Vakati vanditumidzira picture mukoma ndokubva vatopama vakabva vatumidzira zvekare picture reumwe mukadzi ainge akangofuka chivharangozi chete. Ndikabva ndangonyarara zvangu, havana kana kumbonyara mukoma, vakabva vatotumidzira zvekare picture reumwe murume ainge akatobata zvake sikarudzi yake. Ndakabva ndashaya kuti ndovatuka here kana kuti ndoita sei, but behavior yangu on that day it was just too suspicious because ndakabva ndatoseka instead yekuti ndinge ndichivatsiura. Ivo vakabva vatoona kutoti mukana wainge watovhurika ndokubva vatondipfimba paya, ndikabva ndavabvuma. So ndikangoti ndakatanga kudanana navo kubva kuzvi10 kuzonosvika murume achizosvika pamusha. Murume takaenda tikanomugamuchira kumagrosa, wainge uri musi wa24. Apa tichizonoenda kunomugamuchira ndainge ndatombobva mukunosika bonde nababa vake, takanomugamuchira mukoma ndokubva tauya paya takafadzana zvedu, but iye haana kana kumbosuspecta kuti this is what had happened between me and his father. Apa munhu wedoro, saka ainge onwira doro zviya zvekuti semunhu ainge aita gore rose ari kujoni. Saka iye aingoti pose paanenge asipo pamba, inini nababa vacho taingosara zvedu tichingosika bonde redu. Then iye akabva azonditi ainge achida kutanga iye ambouya kuno kusouth sezvo tose tainge tisina mapassports, ndokubva ndazombosara
iye achiunganidza mari. By the time yandakazodzoka kunoku kuSouth Africa, I saw kuti ndainge ndatova nepamuviri, because ndakazoya kunoku kuSouth Africa, this was late January, ndainge ndatoona kutoti nhumbu yainge yabata. Saka mwana wangu wekutanga wandakazvara nemurume wangu, I strongly suspect kuti ndakamuita mwana uyu navatezvara vangu. Saka takangodanana ipapo ndokubva tatongosiyana. Saka ivo handitombozivi kuti vanondifungirei, naivowo havatombozivi kuti inini ndinovafungireiwo. Ndiyo confession yangu iyi, mukoma, ndinonyara nezvandakaita. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu weyo. Hanzi mwana wangu wandakazvara ndinotosuspekta kuti ndakamuita navatezvara vangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi handidi kuita deep nenyaya yacho, because inini handisi nhobu. Kune avo vanenge vachida kuteerera maconfessions emujolo, munongoenda kuchakafukidza then mubva mazongoteerera nyaya dzacho ikoko. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura izvo zvandakaona amai vangu vachiita. Izvi zvinhu zvakaitika mainge muri mugore ra2022. ndo pandakaona mama vangu vainge vari busy zvavo vachidya rukuvhute remuzukuru wavo. So ipapo zvinhu izvi pazvakaitika, hanzvadzi yangu mukuru mumba medu, is the first born, ainge achibva kujoni naamai guru. Saka uyu mwana uyu ndiye gotwe ravo. Saka zvakaitika ipapo ndezvekuti mai guru pavakauya kunoko, aiwa nhumbu yavo yainge yatokura, ndokubva vazonyoresa zvavo kuno. But murume wavo ainge achitya kuti vange vachibatsirwa kuno, achiti kuSouth Africa ndokune magood medical conditions. But mama vakabva vati hazviite kuti unge uchifamba uchidzokera nemunhu atokurirwa kudai, kukana akazozvara muroad unozoita sei, even though bhuti vainge vachiita nharo because vane motikari yavo. So mama vakabva vazoramba paya. Zvino mwana uyu akazoti azvarwa mukoma. Chakandinetsa ndechekuti iniwo ndakangonzwa ndichingoti ndoda kumboenda kunodongorera mwana uyu zvekare naamai guru nabhuti, because ndainge ndava nenguva yakati ndisina kuvaona. Saka chainge chichiita kuti chainge chambokonzeresa kuti ndisakwanisa kuuya inhau yekuti nemurume tainge tichiita kakunetsana. So saka ndakabva ndaona kuti handingangosimuki pamusha yeti nemurume tichinetsana. Takazoti tagadzirisana, ndokubva ndamukumbira kuti ndaikumbira kuti ndinge ndichimboenda kunoona vana mama. Iye ainge achitya kuti ndava kutomutiza. Ndikabva ndati kana uchida handeitose, ndokubva azobvuma paya. But iye akabva ati vana ndinosara navo. Ndokubva ndazoenda paya ndichida kunoona mukoma zvekare naamai guru nekacheche aka kavo. Ndakasvika paya then mazuva andakati ndichingonosvika hapana kutora nguva refu, then mwana ndokubva atodonhedza guvhu. Saka ivo amai vaitongorangaridza muroora uyu each and every day kuti guvhu remwana rikadonha mundipe hero kuno, guvhu remwana rikadonha mundipe hero kuno. Saka zuva iro parakazodonha, then muroora ndopaakabva azodana amai, akabva ati amai svikai kuno. Ndainge ndigere naye tichitoita nyaya paya, tichitotarisa guvhu kuti rainge radonha zvakanaka here. Then amai vakabva vauya vari speed. Vakati vauya ndokubva vatarira mwana vakati riri right. Then vakabva vati mwana uyu aifanira kuti ange achizongosukwa nespirit. Then ndokubva vazotora guvhu riya mukoma. Guvhu iri pavakaritora, iniwo handina kana kumbofungidzira kuti ndo zvavainge vakarirongera. Later on usiku hwacho vanhu vainge vagere zvavo mukitchen. Hamene chakangoita kuti ndinge ndichibuda panze, because amai vakabuda panze vachiita sekunge vainge vachienda kunotora huni, but vakabva vazotora nguva refu. Saka ini ndakabva ndati regedzai ndinge ndichimboenda kunoona amai vangu, ndavasuwa timbonoita zvedu makuhwa. Ndainge ndotofunga zvangu zvekuti ndinge ndichimbonyeya umwe muroora wangu uyo ainge asara kujoni, because iye anoratidza kuti zvekuuya kumusha haachatodi zvachose. Ndakazotenderera nekuseri ndichienda uko kwainge kuine svinga rehuni. Then ndokubva ndaona amai vangu vainge vakatogara zvavo pasi, vakagara pasi kudaro mukoma. Ndakabva ndaona kuti paiva nechinhu chavainge vachidya. Ndakabva ndafambisa ndikati nhai mama, ko muchiri zera rekuti kana muine tuchikafu twenyu munobva mabuda panze, mobva mabva panenge paine vamwe
mobva matanga kudya. Amai vakabva vakachidziwa ndokubva ndatanga kuvarova kumusana. Apa ndainge ndoda kudanidzira zita reumwe muzukuru. Amai vakabva vandibata ruoko rwangu ndokubva vanditswinya vachindiudza kuti ndisadana vazukuru kuti vange vachiuya nemvura. Amai ndopa vakabva vazonditi ndabva mukudya rukuvhute. Mukoma ndakabva ndati nai mama, makambozviona kupi kuti munhu angadya rukuvhute remwana? Then mama vakabva vanditi izvozvo ndo zvinotoitwa kana ari muzukuru wako. Saka mukoma, ndo zvandiri kuda kuti munge muchingondibvunzira kuti ichokwadi here kuti ambuya gogo vanofanira kuti vange vachidya rukuvhute remuzukuru wavo. Ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma. Please kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndinge ndichizoteverera mucomment section. Hei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Just imagine kana vanga vari amai vako vovabata vari busy vachidya rukuvhute rwemwana mucheche, ko iko kuzokachidziwa naimi chii chocho chinenge ngozi. Guys, please let us speak with our dear sister in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvekare ndinotokumbirawo kuti vedare renyu kana kuinewo vanonamata vapotewo vachirangarirawo mhuri yekwedu mumaprayers avo. Saka mudzinza rekwedu mukoma mune jambwa neminyama. Zvinhu izvi hakusi kunzi takatukwa kana kuti madzitateguru edu akatukwa naMwari bodo, kwete. Ivo sekuru vedu ndo vakakonzeresa zvose izvi. Sekuru vangu vanonzi ivo vakaponda umwe mukadzi wavo. Vakati vamuponda mukadzi uyu ndokubva vazotora danda. Vakati vatora danda riya vakabva vazotanga kusika bonde naye mukadzi uyu, but ainge atongova chitunha. Saka tingangoti vakatanga kusika bonde nacho chitunha chemukadzi uyu, but vainge vachishandisa danda ravo. Vakaramba vongomudhokonya nedanda riya kusvika danda iri razobudikira nekuhuro uku. Panguva iyo paainge aine pamuviri, sekuru hanzi ndo pavakabva vazobata mukadzi wavo uyu ari kumagadheni nasabhuku. Sekuru vakabva vazorwa nasabhuku uya ndokubva vazokurirwa vakabva vazorohwa nasabhuku. Pavakaona kuti vainge vauraya munhu ndo pavakabva vazotiza vachibva kumagadheni, but vakati vachingobuda mugadheni ndo pavakabva vazoona kuti sabhuku ainge omhanya achidzoka nevamwe varume mushure mekunge areurura zvose izvo zvaainge aita. Saka ainge otya kuti zvimwe kuda uko kwaainge asiya vanhu vari kumagadheni painge paine zvainge zvaitika, ende zvokwadi kwainge kuine zvainge zvaitika. Saka sekuru vangu vakabva vazosungwa paya, asi chinonetsa ndechekuti sekuru vangu ava vakazonopondwa kujeri. Uyu mukadzi wavo uyu wenumber 2 asati atombovigwa, hanzi sekuru vangu vainge vatopondewako kujeri. Kubva ipapo ngozi iyi ndipo payakabva yazosaidzirwa ichinzi ichi inge ichizongoramba ichingotenderera mumba mavo ivo sekuru zvekare nekwatiri isusu vazukuru. Saka kubva ipapo ndingangoti hama dzedu dzose dzepedyo dzakangopera kufa dzose dzichiita zvekupondewa. Kana ini ndakatombopotsewawo nerufu mushure mekunge ndaenda kunonwa doro. This was a time apo pandainge ndichangotangawo kunamata. Saka ndakabva ndangozvikudza kuti sezvo yainge iri Christmas ndikati regedzai ndinge ndichienda kunonwa doro muno nemadzishamwari angu. Takati tiri kokweya tiri busy tichitamba snooker, ndo pakabva pazongoita sort of like an argument. Inini ndakangoti ndichingonopindirawo ndichida kuzama kugadzirisa umwe watainge tiinaye, umwe muSouth African neumwewo muchinda uyo wataiva naye zvekare. Saka iye akabva ati ko iwe ndiwe aniko uri kuda kundidzivisa zvandiri kuda kuita. Saka pandakazama kuda kuita majokes naye ndichiti zvimwe kuda tiri kungotamba zvedu, ndo paakabva aburitsa mapanga avo aya avanofarira muno muSouth, aya maokapi, ndokubva atondisikiza naro. Mukoma, dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuvhara chifuva changu neruoko rwangu ndingadai ndakatofira ipapo, because mukunondisikiza kudaro ndo paakazongokaruka andibaya nebanga. Iye akazoti achitorwa nemapurisa akabva ati hameno rimwe simba raakangonzwa apo paaindisikiza nebanga iroro ndokubva atondibaya.
iye kunyangwe paakandibaya ndakatoona kutoti munhu uyu akatovhunduka because akabva atanga kutochema. Saka ndinokumbirawo vedare renyu kuti vange vachingotirangarirawo mumaprayers mavo, nekuti zvinoitika mudzinza rekwedu zvakaoma. Ngozi iyi iyo hanzi iri kufanira kuti inge ichitipukuta tose. Zvino zvinhu izvi pazvakaitika isusu tainge tisati tatombozvarwa. Shuwa here tingafirawo here mhosva dzemadzibaba edu? Tofirawo here kuti sekuru vakaponda mukadzi uyu? Please, kana kuine vanokwanisa kutinamatirawo ngavatinamatirewo, vange vachitirangarirawo mumaprayers avo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yo, zvakangoma hazvo veduwe, hanzi kutora danda kuriveza then munhu kwava kutanga kupushira danda riya musikarudzi yemukadzi uyo wavainge vatora kusvika danda riya richizonobudikira nekuhuro uko. Yo rega ngozi yacho iine hasha akomana. You can just imagine apa vainge vakasunga munhu mbira dzakondo. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukadzi uyo wandainge ndichidanana naye iko zvino akabva mukurambana nemurume wake, but dambudziko ravapo manje nderekuti iye ari kunditi ane pamoviri. Saka ndakabva ndamuti oraiti zvaune pamoviri, inini ndichazamawo kuti ndinge ndichikuchengeta, but zvinenge zvoda kuti unge uchinzwisisa kuti kamari kacho kandinowana kashoma uye kanozivikanwa nemukadzi wangu. Saka iye manje akatanga achaita sekunge anonzwisisa, but now ava kundipa pressure like zvaizvezvi nezuro handina kutorara kumba and handitozivi kuti vadzimai vangu ndichanyatso kuvaudza ndichiti kudii. Right now ndiri kubasa zvangu, saka vadzimai ndatombozama hangu kuvati hai, but havana kundipindura. Saka usiku pandichadzokera kumba I don't know kuti vadzimai ndichavaudza kuti kudii, because iye akangotanga kungondipa pressure apo pandainge ndochaisa ndikamuti baby I'll see you pa weekend. Akanditi iwe unopenga weekend yose iyi wakandiudza kuti une peace job rako rauri kuita. Ndikabva ndati handiti kuita peace job inhau yekuti ndava nevakadzi vaviri here, ndinofanira kuti ndinge ndichibhalansisa uko nekoko ndikwanisawo kukuchengeta baby. Mwedzi wava kutoda kutonopera uyu rent ichadiwa plus chikafu chichadiwa, kwa hiyo preparation yemwana I have to work extra hard. Saka iye akabva anditi uchibva ikoko ndikuda kuti unge uchiuya kumba kwangu straight. Ndakazochaisa zvangu nahwani mukoma ndokubva ndazongoenda kumba kwake, but ndakati ndichingonosvika kumba kwake munhu ndokubva atokiya zvake dhoo rake. Saka takatombondundurudzana nichimudza kuti ndinoda makii, akanditi makii handikupi. By the time pandakazomutorera makii akabva azotora trousers rangu ndokubva azorikanda nepanze. Then friend yake ndokubva azodanidzira kune imwe friend yake inogarawo pamba ipapo paari kugara, akabva aiti inge ichitora trouser iroro inge ichinyika trouser iroro mumvura. Saka ndisingadi hangu kuzokonzeresa noise ndakabva ndazongonyarara ndokubva ndazorara kumba kwake. Makuseni ndikabva ndazomuka ndichiuya kunoku kubasa. Please treat my message as an urgent message. ndikuda rubatsiro. Ndoita sei? Ndongoudza here mukadzi wangu kuti ndatova nevakadzi vaviri so that ange achikwanisa kuzonzwisisa kana kuri kuzonzi one day ndikatadza kuuya kumba. Assist me mukoma. Please treat my message as an urgent message. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nezuro ndakati ndichibva kupeace job ndokubva ndakananga straight kumba kwegirlfriend. Apa mukadzi uyu akatorambwa nemurume wake nekuda joling yedu yatanga tichiita, but now dambudziko ravapo nderekuti iye ava kuti tell your wife kuti wava nevakadzi vaviri apa ane pamuviri. Handichazivi kuti ndoita sei, saka ngativabatsirewo mucomment section mukoma vedu ava. Koma dii mambomirira kusvika mwana uyu achizonozvarwa mubva mazoita ma-DNA mokwanisa kunyatso kumeka sure kuti mwana uyu ndewenyu, nekuti zvimwe kuda muchazoparadzira marriage yenyu mahara muchifungidzira kuti ndakamitisa izvo kwani makatongonyeperwa zvenyu. So I don't know vedare, munokwanisa kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section.